Tinokukanudza wana manduwe dzinoenhadzo manokodzo zuva rokutanga mwedzi uno wakukadzi. Nyasi makore masere apfuura vanozviti maovheti wakaenda kuratidzira pahofisi yawabiti wachiti mari yawaipuwa yaisakwana yakanga iri madhora 270 okuAmerica. Munhau Nyasi, hurumende yeBritain yakazvimirira yaisa zvirango zvoupfumi kuvanhu vanoti Owen Ncube, pabodzi na Isaac Moyo, pabodzi na Godwin Matanga, pabodzi na Aluselen Sanyatwe. Kwai vanhu vachakubvumiwa ba kutekerera kuenda Britain pabodzi nokubatirwa dzimba kana wainadzo ikweyo. Vanhu veMDC watatu vanosanganisira Johanna Mamombe nevamwe wache wairi wasungiwapo kare Nyasi. Kwai wasungirwa kuti wanga waripo pakati pavanhu vanga vari kuratidzira paNew Government Complex apo kwaenda mapurisa wakanzi wabva watuka nezvinonyadzisira. Paribe agoziva kuti zvii zvichagoitika ipapo. Toramba takaringa. Jobosikara kwai Nyasi apuhwawo bhero namutongi Tawanda Chitapi. Kwai anzi agobhadhara mari inoita zviuru 25 zvomari yomuZimbabwe. Toramba tichindofara nazvo kana wabuditsiwa kudari. Gumbiri rakaisiwa nehurumende riri kuramba richiratidza kuti vanhu vari kupa parumanhanzombe. Kwai kureketa kuno vanhu vanosvika 45 vakatsitsiriwa kodzero dzavo nomapurisa. Izvi zvakaitika mwedzi uno watabva wandira kubva zuva rochishanu kusvika zuva ro29. Hurumende kwai yagoreketa kuti iri kuda kugoburitsa vanhu vakavaka dzimba mumatoro kuti vawaise panzvimbo dziri nani. Izvi zvareketiwa negurukota nezvikuoneka nezvinoitika mumaguta nomumatunhu. Paribe agoziva kuti zvine chokwadi chere kana kuti kundoitawo mapwapwa wakuruwa. Mukuru wechipangano chakambonetsa makore ana 2008 kunzvimbo yoMbare chichizvambura nokukuba vanhu tendaisa vanhu kwai agwarashiwa anodziva mupengo. Wazhinji waribe kana kudonhedza misodzi nokuti wanga wari kutofunga zvaaivaita achiri mupenyu. Idi chinopera ba chinoshura. Hopo reching'ono Nozuro akaburitsa kambo kache kaakagotenza kuti Demlut kana kuti vanoba. Akaita kambo kaari kunangidza uori nokubiwa kuri kuita wakuru wehurumende wa. Idi munagokatetekerawo padandemutande pa. Kwakagadzirwa kamutemo kochimbi-chimbi kochi30 kogore rino nohurumende. Aka kamutemo kari kuti vanhu vese vari kutambira mari dzomayusa vakutanga kuchibhadharisirwawo mutero wemari dzavari kutambira uri kubhadharwa uri mumayusamo. Kwai vari kutambira mari iri pa240 iri kubvisiwa ba mutero, asi kubva pamusoro ipapo vanotanga kubatirwa zvikamu 20 kubva mu100 zvomariyo. Idi pakanyangaritsa. Kuno mumwe wemuZimbabwe anonzi Itai Makaya ari kuBritain agoita zvokuzvisimudza akamira padanda zvaita kuti apuwe mubayiro wopasi rese. Kwai azvisimudza akanosvika zviuru 5 zvino 340. Toramba tichindomuomberera manja nokugona kwacheku. Munyaya youyani hwotsivo hwokukanda zvimbokoma Rewai Madondo kwai ahwina bhandera chero kutanga kuTanzania kwamura nokukuba hweikweyo. Toramba tichiwatenda wari kuita tuzvinua. Tiringe hedu dzopasi rese. Nyika yoSouth Africa yaderedza zviga zvayo zvomupfigwa wayakaisa. Kwai vanhu vakukwanisa kutandara kusvika nguva dzogumi dzomanhoko pabodzi nokutengawo doro wakubvumiwa. Izvi zvanga zvaita kuti vazhinji vagotadze kufara nonyaya iyoyi. Vazhinji vanga vatsvomwawo pabodzi nomabasa anga ari kutaikiwa nokuda kwenhau iyi. Kwai South Africa yawanawo pokare mishonga yayo yekudzivirira dzihwa mupengo inosvika miriyoni ribodzi yatanga kusvika Nyasi. Izvi zvatofadza vazhinji, asi kweduno toramba takandoringa mabi yangu. Kwai chinotenderera chinobenhuka pokare kunyika yeZambia kwaitawo zvakamboitikawo kweduno zvokuti vanhu vanoshaya mari
inenge ichitohwa pamazambuko omumigwagwa anonzi matorogeti pachirungu. Izvi zvaita kuti uku kuZambia wacheme-cheme nokugunun'una kuti zviiko zviri kuitika, paribe agoziva kuti zviri kugotekaira sei. Idi pakanyangaridza. Strive Masiyiwa agoreketawo pokare kuti nyika yedunhu redu rino roatema roAfrica richawana tumushonga tokudzivirira dzihwamupengo tunosvika bhiriyoni ribodzi. Strive Masiyiwa ndiye akaisiwa nawo Ramaphosa kuti agotungamira zvirongwa zvokuita kutsvaka rubatsiro rwokudzivirira dzihwamupengo nokuizana naro womuAfrica. Toramba tichitenda izvi. Mukahatikidzwa kanyasi kwaye anonzi Aung San Suu Kyi wekuMyanmar abisiwa pachigaro nomauto ache. Akaitawo zvokutasva bere zvakaitwawo muno naMary Chiwenga achiti peno wanogona kumubatsira kuita zviri nani, asi yabva andobvisiwa pachigaropo nyasi. Idi pakatonyangaritsa nokuti masoja aya anodikana ba kuti anga ari mukutonga. Idi tinoramba tichindoti utongi hwejekerere ngahubenutsiwe nokuchimbidza. Takadaro mabi yangu todifambira pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.